anoita nani, anokubayiwa, but kwapa mwana mudiki injection kubayiwa, kumunhu mukuru injection kurapwa. Saka vakuru vachigona kugamuchira kubayiwa nokuti hari hakusiri kubayiwa, kurapwa, but kumwana mudiki kubayiwa. Unotobatiranwa sokunzi bayiwa kana uri mwana mudiki, nokuti kana uri mudhara unotodzikisa wega, uri kuziva purpose, ndiwe unotovatendera kuti achibayai ndiite mushe. So spiritually there are issues yekuti when God wants to address in your life, vanoshanda nesystem inenge injection. Pano murume anamata, ari kuti, "Mwari, mukoma wangu anondirova, save me from the hand of Esau. Hatina kubva kumba kuzvakaka, akapisa sanonanumukira akandirova, ndakuda kundosangana naye. Mwari, ndibatsirei." Mwari ndokubva vadzika in form of a man, ndokubva varwa nemunhu ari kuita munamato wekuti handidi kurwiswa. Ende dai ari Esau akarwa naJacob, maybe aigona kurova zviri nani semwana wamai vake, but mutumwa paakaburuka, Bhaibheri rinoti Esau Jacob wakatyorwa chiuno udyi, akatobva ipapo achitadza kufamba, kurwadziwa, achitokamira. Denga rauya kuzoremadza munhu. Munhu ari kuti, "Mwari, ndikasangana naEsau anondikuvadza." Denga parinoburuka ronyatsokuvadza munhu, ende rakuvadza munhu rotaura language inenge opposite kuti, "You are now blessed, waropafadzwa," nokuti chichimu chake abatana nemutumwa anoti, "Handikusiyai kusvika mandiropafadza." Saka ropafadzo yacho inoincluda pain. I'll take you somewhere. Ropafadzo yake iri in two dimensions. His name was changed to become Israel. He was blessed with words, he was wounded physically. Zvino kuti kwese kwaachaenda achikamhina kudai, vamwe vachiona pain, iye anointerpreta in two dimensions kuti this is pain, but also gain is hidden, nokuti musi wandakaremadzwa I was blessed. So indava Mwari vachitange vasanganisa kukuvadza munhu nekukomborera munhu? I'm sure that way is better, kuti Mwari vaite chimwe chinhu chinokureminda kuti urambe uchitya Mwari, nokuti zvikanyanya kufambira unogona kukanganwa kwawakabviswa nenyasha dzawakaitirwa, zvekuti unopedzisira wakubackslider. Saka chinhu chingatokukeepa along the way ndechekuti mombe dzako dzawanda, ukatarisa step yako woziva kuti dzakawanda musi watakadisciplinwa nashe. So Mwari vari kuisa discipline and gain. Do you know, in life, if you don't want discipline, forget about blessing. It sounds a little bit rude, but I'll repeat this. Ukasada discipline, utori uri kubuda pachena kuti haudi success. Success demands much discipline. Mapositions ese ari kumusoro aunodai anoda imwe mhando yeupenyu hwekuzvirovedzera hwakasimba. Ukadawo kuva doctor, unofanirwa kuverenga mabhuku, unofanirwa kuzvipa nguva yekudzidza, but ukada kuva doctor uchinakirwa, chaungatoita kuva witch doctor, n'anga, notongoenda kuChipinge kuwani kotodzoka wakurova. But original doctor anozotambira svinu. Discipline must be part of lifestyle. Zvese zvaunoyemura, vanhu vai vane area zvavakadzirovedzera zvakademanda much discipline kuti vasvike at that level. Every level in life demands discipline. Jacob ari kuti, "Ishe, handikusiye kusvika mandiropafadza." Haana kunzi, "You are now blessed, receive mombe, makwai nekudii." Ah, remember, this man aitova nemombe dzakawanda, but ndokubva adiscover kuti, "Am not blessed." So what is a blessing? Kana munhu anga ane mombe, aine makwai, aine vana vanosvika 11, obata mutumwa wokudenga oti, "Handikusiyei kusvika mandiropafadza." So what is a blessing? Inzwa, izwi rekuti blessing neizwi rekuti blessings rakasiyana nekaesi kari papa. Rikati mablessings mafruits anoshowa kuti you are blessed. Blessing mablessings maropafadzo neblessing ropafadzo zvine difference. Blessing is the tree, blessings are the fruits. Kureva kuti you need the blessing to have blessings. But zvinoita kuti uve nemichero usina muti, anonogona kutenga mabhanana usina muti wemubhanana. But munhu ane guarantee yekudya mabhanana next season, munhu ane miti yemibhanana kudarika ane mari kuzotenga mabhanana. Blessing is spiritual empowerment, haibiwe, haibatike, inorarama mauri. Mablessings anogona kubiwa nokuti zvinhu zvakamanifesta physically. Munhu kana aine mabhazi, ndopatinoti uyo akapfuma nokuti ane mabhazi, which is actually the opposite. Mabhazi isign yechinonzi kupfuma chiri mari, nokuti ukabvisa mabhazi iwayo, as long ane a mindset iri rich, you can still make it. Ndo problem yakaita mbavha. Mbavha inobira munhu mari, haibe source inoitisa munhu mari, saka inofanira kuramba ichiba. Uyo abirwa anotambira imwe next month, uyo anoba anofanira kuba futi, nokuti haatambiri, haashandi, haasi kusource, ari kuend. So munhu can tamper with blessings, maropafadzo ako, but he cannot take a blessing, chiropafadzo chiri mauri. So Jacob ari kuti handikusiyei kusvika mandiropafadza. Request yake, dai Mwari makore edu taiti haisi valid, nokuti isu chatinoti kuropafadzwa is what we see. Chinonzi blessing hachioneke, chinooneka mablessings, maropafadzo, mafruits. So adiscover kuti I'm not blessed, although I have cattle, sheep, children, vakadzi, but I'm not yet blessed. Handikusiye kusvika mandiropafadza. Hausi munamato wemunhu akabroka, ndiwe munhu ane zvinhu zvake. Jacob paakaita prayer request iyoyi yekuti handikusiye kusvika mandiropafadza, danga rakazara nemombe, makwai akazara, vana varipo, madzimai aripo, but akadiscover kuti I don't have the blessing in me, but I have blessings that surrounds me. So blessing is a spiritual empowerment yekuti haigone kutorwa outside. Zvinooneka outside people can deal and tamper with. That's why Jesu pamukadzi weSamaria akati mvura yandinokupa inini inenge iri mauri, kwete panze, zvekuti iwewe ndiwe unenge wane the living waters inside you. Why? Nokuti mvura yamunochera panze yaJacob, panogona kuuya mumwe munhu ane pambo akapomba yese ikapera. YaJacob panogona kuuya munhu ane poison akadurura akauraya guta rese. YaJacob yepanze, mumwe anogona kukanda ndove yemombe mukanwa mvura inovava. Saka yandakukupa now, no man can tamper with, which means the blessing of the Lord is inside the man. Zvakafanana nechinhu chinonzi anointing. Anointing haibatike. Kuti iyi anointing haibatike, haisi tangible. Chinonzi anointing hachibatike ende hachioneke. Saka uchiona yaunoti anointing oil inotombotengeswa muSpar, unodi kungoitenga, kureva kuti mufundisi paanozoibata unamata ari kuisa zvinhu zvisingaoneke, nokuti dai iriyo anointing oil yatinoona kuSpar, kungonotenga iyo wotoisa mumba. Inda uchinoitengera kuchechi, ende muSpar yakachipa ka, kuchechi kadiki so ndoke 10. Sei uchida inoti dhurei uku kune ma5 liters? Inyaya yekuti uri kunyatsoziva kuti this oil haisiriyo anointing. Anointing is a spiritual empowerment iri mumunhu, iri transferable pachinhu chiri tangible, but you cannot touch anointing. You can receive, but handi chinhu chiri tangible. Inenge mhepo. Mhepo, kuti uzive kuti iripo, unoona maeffects. Muti uchidai, iyo haibatiki, haioneke kuti iri kuenda kupi, iri kubva kupi, but kuti uzoti pano pane mhepo, you see the effects. The same with the anointing, the same with the blessing. Chinooneka maeffects, mablessings, not the blessing. The blessing chinhu chiri hidden inside the man. So mukomana aziva kuti mukati mangu I'm still empty, although my surrounding vanhu vanogona kuva attracted nayo. Do you know there are people with things who don't sleep, and you desire to have such things, and ivo pachavo they are not comfortable? Why? Nokuti you can have something surrounding you chisiri originally a blessing, but chawakangowana outside through many systems. Ichokwadi kuti munhu akada kuva nevana anoroora kana kuroorwa ova nemhuri, but ichokwadi zvakare kuti unogona kuva nevana usiri pamurume. It's possible. Ukangoziva zvinongoitwa chete unotoita ukatoita vako vana. Usina kutomboroorwa unogona kutoita vana 4. But difference yevana uri pawanano nevana usina kuroorwa iri paresponsibility. Kumwe kwacho hasi makorokoto edambudziko. Wafana nemunhu amitiswa ari kumba kwababa wake mukomana wacho achiramba. Nhumbu iyoyo haufari nayo. Unenge uchatobhenda kuti inonoke kuoneka. But kana waroorwa 2 months unenge wakutofanoipusha. Zvakaita ende ndiriko. Yeah, yeah, it's good to enjoy. So Jacob ari kunyatsonzwisisa kuti chinhu chinonzi blessing I don't have. I have things surrounding me. Mwari mukandipa opportunity yekutaura nemi ndiri kuda kuropafadzwa. Unoda kuropafadzwa sei? Wanzi une mombe, wanzi une makwai, wanzi une zvese. Ari kutoziva there is something missing. It takes maturity kuti munhu adiscover kuti I'm not blessed. Iye danga remombe rakazara aine makwai nevana vakawanda. Saka mutumwa wakudenga ndokubva ati chatakuda kutanga kuita, I want to change your name. Unonzi ani zita rako? For the first time. Inzwa, chinoita kuti denga ribvunze harisi kutsvaka ruzivo, riri kuda kuziva kuti uri kuziva here kuti utaura nani. Nokuti he fought with God. This angel was God himself. Saka Mwari paari kubvunza munhu kuti unonzani, hazvina kuti munhu wemunyowani hameno kwaabva nako, vanomuziva. But vatresa record yake vakaona kuti akamboibvunzwa kumba kwavo same question nababa vake vasisaone kuti ndiwaani mwanangu, akati ndinonzi Esau dangwe renyu. Saka this time Mwari vari kuti hatitange takomborera tisati tachinja matauriro. Kana muchiri kunyepa muchiri timbokuvhetai unonzani? Rega ndopaona kuti kunonyepwa kumba kwedu but kana tasangana naMwari Aishe beta ndibude pachena ndiye Jacob wamasangana naye. But wakabva kumba ka uchinzi Esau iwewe. Baba vakakubvunza kuti ndiwani mwanangu ukati ndiri dangwe ranyu Esau. But Mwari pavamubata aziva kuti unogona kunyepera vanhu kwete Mwari. Can I repeat this? Kunyepa unobudirira kune vanhu kwete naMwari. Ndokubva abuda pachena zvika ndini, ndini Jacob. Mwari ndokubva vamuchinja zita. But ari kumba kwawo haana kuchinjwa zita, akazvichinja zita. Let me help you. Don't try to change yourself. Let God change you. Pese paunotraya kuzvichinja, nokuti zvakati handichaita, ndakasiya. Anenge achinyepa. Akambomira. As long uriwe wakaita decision kuti handichaura futi, uchaita. Why? Nokuti ukazviita wega, chihure it's a spiritual thing. Hachikundwe nedecision, chinotoda spiritual empowerment to help you to stand. Izvezvi chinoita kuti ufungidze kuti wakaregera. Pane masituations aripo, it's a matter of time. Pane life painokusimudza so pekuti wega unongoona kuti ah, it's one of those things. Hakuna munhu ane ability yekusiya chakaipa. Saka uchaona patoparidza tichiti huyai kuna Jesu, tinoda kuti muuye kune ane simba rekuti akusiyisei. Ukangoona wasiya wega, uchatanga futi wega. But iye akakusiyisa anoramba ari mauri, nokuti paunoda kuzviita iye ndiye anokuholda. Saka Jesu akati kuvadzidzi vake, I will make you fishers of men. Iwarning kuti don't try to make yourself. I will make you. Saka ukangoona wasvika palevel yekuti you want to change yourself, you are making an error. Don't say this to yourself. Ai zvinogona kuzviita, zvinogona kusiya, ai zvinozvigona izvi. Ukangoti I can do this. Akataura statement iyoyo wandakada akanyatsoigona ndipo anoti I can do all things through Christ. Ukabvisa Kristu alone you cannot make it. Yakafanana nesalvation yatiri kuparidzai. Kana dai wakatsanya sei ukanamata sei, Mwari vanga vasingakugamuchire, wakatogamuchirwa through Jesus. Dai asiri Jesu akaenda pamuchinjikwa even kuparidza panapa zvasingabude. It's because of him. Ratiri kuparidza iri, vanhu vakafirwa naKristu kwete neni. Ini ndikatonzi ndikufirei handikwanise. Chinotoita ndikuparidzire so wakafirwa kudhara. Dai ndini ndofanirwa kufira iwewe dai zvavharana hapana hazviite. Obva kuti saka haana rudo iwewe imbofira inini tione. Hauna takafanana. Hapana anofira umwe panapa. Shuwa ndifire iwewe ndisiye mhuri yangu neshuwe. Kana iwe ufire inini usiye vana vako. It's because of Jesus. So mukomana avhetwa nedenga kuti unonzani, haasi kuda kuzikanwa zita, ada kuzikanwa kunzi ari kuziva here waari kudhila naye. Ukaziva kuti ndiri kudhila naMwari, make sure kuti waakunyatsoziva kuti hausi kuita nevanhu. You can fool people, not God. Handikusiyei kusvika mandiropafadza. Ndokubva abvunzwa zita ndokubva ati Jacob zvikanzi right from today you are now Esau. You are now Israel. Ndokubva mutumwa atora tsvimbo ndokubva arova hudyu chiuno ichi. Ndokubva adislocata the hip side. I want to say this. Denga pariri kurova munhu. Munhu ane mapatsi akawanda nearea dzakawanda dzekurova. Choice yedenga yekuti regai tirove chiuno. Pavhetwa futi character yemunhu ari kuti ndoda kukomborerwa. Nokuti ari kumba kwaatezvara wake. Akanzi pakushanda kwawaita washanda zvakanaka. Ungade marii? Akati ndaida vari vakadzi. Saka denga rinotoziva kuti uyu angatofira vakadzi upenyu hwese. Tada kurova area inotadzisa kuti zva abate mari. Izvezvi pamwe pacho unofunga kuti kune zvikwambo. Chikwambo ndicho choda kurohwa neshoko chikwambo ichi. Ephesians 6 ukanzwa shoko richiti pfekai nhumbi dzekurwa nadzo rinoti and put on the belt of the truth belt of the truth shield of faith helmet of salvation belt of the truth kubattle chinhu chiri chinonzi belt chiri so important why nokuti dzimwe nguva kana wakumhanyiswa neenemy usina belt trouse rikadzika Unozvibatisa, haubatwe nekuti haugone kumhanya. Unobatwa nokuti hauna kunyatsosunga chiuno chako bhande. Saka trouse rako rinopedzisira raa enemy. Izvo ndichoparidza kudai kune murume akutoziva kuti mhandu yangu hombe trouse. Ndatopedza baba, uda ndidzikere. Apa ndo enemy yako iyi. Hapana akakubira mari. Belt of truth hauna bhandi. Inda rakanzi bhandi rezvokwadi kuda kuti denga rakatoona kuti kumwe pese munhu angaite chokwadi pakunamata. Handi kune munhu akaramba kudya pork ari kusmall house achiti achechi yedu haidi but kwaari kwacho Mwari wacho haadi. ZvaMwari asiyana nazvo anoramba zvechechi aiko. Kurati apa hapana shuwa. Kumwe kwese kudiwi kwawo kwaari achiri kunamata but apa the belt of the truth. Saka Jacob atoonekwa kuti murume kukumbira kwaari kuita maropafadzo. Ah! He's not blessed. But the problem is the character. Haana kurohwa kana musoro kana gumbo. Akarohwa pahudyi pachiuno apa ndokubva audzwa shoko rekunzi you are blessed. Akabva ipapo achitadza kufamba. Munhu waakatanga nokusangana naye imhuri yake, adzimai nevana. Kureva kuti apa pakaita mushe, witness hombe havasi vamwe vanhu kumba. Ah, nokuti dzimwe nguva uchitoparidza kudai vanhu vachiti powerful, adzimai nawo chingoti dai murume apona. Nokuti kumba ndokunotozivikanwa kunzi ah. Vanhu vanofanira kuita mawitness pakunamata kwako vanhu vaunogara nawo kumba. Uchiona kuti vamwe vese vanogona kuconvincer vekumaraini kwenyu hazviiti because kune kwamunodhumana. So this man was wounded. At the same time he was blessed. Inda Mwari vachimixa a blessing and pain. Vachimixa to wound somebody and to bless somebody. Munhu wese ane blessing ane a certain side raari wounded. Pane paanokamina haisi choice yake. Denga rasangana naye saka rasiya a mark. Kureva kuti Mwari vakasangana newe vane chavanoita chinogadzirisa mafambiro ako nokuti paakarohwa apa pakachinja step. Kureva kuti Mwari vakasangana newe vanofanira vatanga vachinja mafambiro. Zvisati zvafamba unogadziriswa mafambiro nokuti zvikafamba une mufambiro usina kunaka unoenda kusiriko. Mwari vaipa vanhu chingwa murenje mamillions every day. Munamato ndewekuti give us today our daily bread. Mhuri yako muripo 4 hamusi kuchiwana. But vane record yekupa mamillion murenje. Munonyimirwei muri vashoma? Zviri pachena kuti haisi capacity yaMwari diki iri kutadza kukupa chingwa. But vanotoziva kuti ukaguta unoshupa. Kuda kuendwa waguta hakuna kumira mushe. Ende wakatopromisa kuti zvikafamba mwe munhu anoita mudumbu. Saka Mwari vatoziva kuti vanhu vasaite mudumbu zveuyu ngazvimbomira uyu. Anokuwadza vanhu. So this man encounter yaakaita nedenga was wounded. At the same time he was blessed. Wese anoda kuenjoy a blessing, make sure you take in the discipline of God. Without discipline haugone kusustaineka at any level. Kwese kumusoro kwautoshuvira kuva kune discipline inodemandwa ikoko. It's easy, a gift can take you there but character can bring you back down. Gift uinayo unosimuka ukasvika kumusoro. Kumusoro hakuchada gift nokuti gift waiida kuti ikusvitse ikoko. Kana asvika ikoko to maintain that level it demands discipline. Saka uchiona zvinoita kuti uite zvivindi woita mari yako but kuramba uine mari hachisi chivindi. Aha, unoenda kuchiyadzwa ukatonopindawo ukatora nguda ukatengesa after a year unotozooneka kunzi ha wakamboibata kwete unayo wakamboibata yakaenda kunoti yakapfuura neipapo. Chinosastena mari yaunenge wabata hakusi kushinga, discipline, wisdom. That's the same challenge we have with Africa. Rega nditi Africa ndirege kubata tumwe tunyika. Africa. Africa is not poor, but Africans are poor. So our problem is lack of resources, lack of wisdom concerning what we have or management ability. Ukatoona tiine pfungwa yekuti pane vanofanirwa kuuya kuno, kureva kuti kuno kundo kune zvinhu, but hakuna vanhu. Kubuda pachena kuti hadzidonze, but nezvinhu zvedu, saka dai vauya. Hakuna chaburuka ndega ine platinum, hakuna chaburuka ndega ine diamond, hakuna anoburuka ndega ine makambani. Zvese zviri kuno, kuno hakuna vanhu, saka vanhu vacho vanofanirwa kuuya. That statement is an is an open, tinogona kuzvifarira sterek, but it's an insult to us. We cannot do it on our own. Yet the resources are ours, but we cannot do it. Munamato wedu ndeyekuti dai somebody auya pazvinhu zvangu kuti andibatsire ndizviwane. That's why I love scripture Genesis 18. Ishmael naHagar. You remember kuti Abraham mukadzi wake ainzi Hagar akamuroora kuEgypt from Africa. Saka ndokubva vabereka mwana Ishmael. Vanhu ndokubva vadzingwa pamba. Vari murenje Ishmael naHagar vakatanga kuchema nenyota nenzara. Mwari akavhura meso aHagar. Hagar akaona tsime. But akanzwiwa kuchema mwana. Mwari vakatuma ngirozi ikataura naHagar ikati, Hagar nyarara kuchema. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Haga nyarara nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwari ndokubva vavhura meso munhu wavasina kunzwa achichema wavanyararidza. Why? Nokuti ari mature. Mwari chavari kuda kuofa vanhu itsime. Saka mwana mudiki anowira mutsime nyangwe riri rake rinomuuraya. Saka chingatoita ndechekuti amai ndovanochera mvura mutsime vopa mwana, but tsime nderani? Saka uchiona zvinhu zvacho ndezvedu, vatoda kuti vauya pota vachitipa pei nembichana also, because tikatora tega tofa. Just imagine kuti akakupa bonus akatoda kumba kwake wakapiwa urare kwako, kunoti unowandirwa, kwete kuti yakawanda, unowandirwa. Oza zvimwe zvinhu zvatinoti zvakawanda kana chatinoti prosperity, especially kana papa gospel, zvimwe zvacho haisi prosperity, mabasic human rights, kuva nechekupfeka, pekugara, dzidzo. United Nations inoti mahuman basic rights. Chiuya kuchechi, kuva nepekugara prosperity. Havatombononge ikodzero dzemunhu. Sati mufundisi anoparidza kuti receive your house, muri kuparidzirwa zvepasi rino prosperity. Kuva neshelter haisi prosperity, ibasic human right. Hazvina mweya izvi, hapana kunamata kuripa, ikodzero. Paridzirwa dzimba, motikari, iwe waida kuenda sei ukadombe? Haudi ka prosperity, haudi famba. Inhau yekuti poverty iri so much in us zvekuti hatichatomboziva chinonzi human right nesuccess. Ukauya kuAfrica, zvimwe zvinoshandiswa pakukampena mabasic human rights, mvura yakachena, basic. Whether it's political or not, anofanirwa kunwa mvura yakachena. Hazviri kana kukampena kurespecta human life. Water must be treated. Hazvina politics izvi, kunwa mvura yakachena. Kuafrica, ispa rega nditi Africa. Problem yatiinayo, we have politicized everything. Ukatotaura kuti zvinhu zvakaoma, unoita ngorimwe bato. Yet is the reality, things are, are tough. Otonzi ane kupatika. Haisi politics, i statement yemunhu ari kuona things on the ground. Sa, in fact, we don't know what is politics. That's why we politicize everything. Komenta kuti chingwa chakwira, unoita ngorimwe bato. Icho chakwira zvacho. Why? Africa, we are not educated in to separate the two. Politics ne real life, zvinhu zviri two separate. I'll leave that one. Kuti mumwe autoti akutonzwa futi politics. Iwe uchitoramba achitodzinzwa imomo. Ndidzo. Africa. Mukomana anonzi Jacob ari kuda kuti Mwari vamurwire from the hand of Esau. But Mwari vadzika semutumwa vanorova munhu aita munamato wekuti ndirwirei pane anoda kundirova. Which means Mwari vari kuintroducer a system yaari kuvenga, but because this system is from God. Inzwa, Mwari vanoita zvavanoda nokuti ndozvakakundakira. Iwewe dai Mwari vaikupa zvaunoda, dzimwe nguva dai wakafa. Vanokupa zvaunofanirwa kuva nazvo. Joshua akanamata kuti baba zuva ngarimire tikunde hondo. Zuva rinofamba rapolitics iri. Zuva harifambe. Chinotenderera inyika. The earth rotates, zuva rakamira. Because zuva tinosheya pasi rese irori. NderekuAmerica irori. NderekuGermany irori. Saka we share the same sun. Saka rikafamba toita loss. Saka Mwari vakati chinhu ichi ndechemunhu wese, chimira apa. Nyika ngaipote ichitenderera. Area yafuratira zuva ndo manheru. Area yatarisa zuva mangwanani mamuka sei. Izvo zvitichiparidza kune imwe nyika usiku. Havana chavatadza kuti tipiwe chiedza vapiwe rima. We share. Saka Joshua paakati zuva ngarimire, haasi kuziva kuti rakamira. Saka Mwari havana kumisa zuva, but according to Joshua rakamira. Mwari chavakaita vakatomisa nyika yacho. Saka Joshua asina kuona zuva richivira, nokuti dai earth yakaramba ichitenderera raitovira. Alright. Ndofunga waimbova mudiki. Pawaibva kumusha inga wani miti yaimhanya. Wachatomboona miti ichimhanya uri mubhazi. Bvunza miti inofamba. Chekuti wegonyesa uri muti wakura ndopozonoti aiwa bhazi ndoriri kufamba. Saka Joshua afanira nemunhu ari kunamata kuti miti ngaimbiri. Iyo yakamira. Saka Mwari havapindure zvawataura. Vanopindura zvawaifanirwa kutaura. That's why tichinzi we don't know how we ought to pray. But the Holy Ghost on our behalf, it intercedes. Why? Because we don't know. Because we pray according to understanding. Yet we must pray according to revelation, knowing the mind of God. Nokuti zvandiri kufunga nezvandiri kuda ndozvandinonamata nazvo. But chinozikanwa neremangwana ndiMweya Mutsvene anotoziva. Not sometimes zvandiri kufunga zvinogona kundinyudza mune remangwana. Saka ndikanamata nokuti Mwari vanondida, vanonzvera zvandiri kutsvaga mumashoko asiriwo andiri kutaura. Nemusikana wandaida kuroora so wandaida chaizvo. Ah, ndamupfimba aramba tikaisa tinonoke mabrother kechechi kumhanya kuprayer. Ishe munhu ndamuda ishe itai zviite ishe munhu ndamuda. Munhu ndokubva aramba zvisingaiti. Ndandofunga Mwari havana kunzwa. After 2 years ndopandakaona kuti Mwari munonzwa. Ndasangana nemunhu iye. Kune chiriko kwamazuva ano. Ndikaona kuti achifamba ndikati ishe makandirwira zvechokwadi ende dai makanzwa munamato wangu dai ndakatonda dai so nditori musame team iyoyi. Kureva kuti Mwari vakanzwa zvaunotaura unokuvara. Ngavanzwe zvawasiya ende zvakafanirwa kusangana newe. Inzwa, unonamata hauzive ramangwana, waunonamata anoziva ramangwana, saka anokupindura according to his knowledge concerning future. Iwe uri kunamata neknowledge yatoday. That's how I tell people kuti kana uchida kugona kuverenga newspaper usatange waverenga headline unoita stress. Tanga waverenga date ndezvemusi iwoyo. Mangwana anofunga kuchinja vakutaurirana. Ndonzi vanhu ka vanhu vanotenda kuchinja asingashanduki ndiMwari. 2007 takupinda 2008 kune varume vaibheja soti hazviite hatitaurirane hazviite hatiite ndakazoona vabatana maoko mupepa mavadaisa ndikati varume vanotikuvadzawa saka irambiri kumashure kweso ndopandakaziva kuti newspaper roda kuverengwa kutangira padate chisina date chisingashanduke is the word of god is the same yesterday to end forever but newspaper headline yanhasi can be something else tomorrow Nenguva yatiri mapepa uri kuverenga ane nyaya dzekuti unoti avharirwa avharirwa wozonzwa kunzi haana kana nyaya unoti ah. tata kutoti mukomana anyura ndezvemusi iwoyo hazimbabwe kuno kunoparidzika iko chikorowa zviripo izvozvo Atofamba ndakaona unochirova nemaoko kaini kuti azoenda mukati akangwara after 2 days later ah, haana kana nenyaya ndiye ndinofanira kutobhadharwa ah. Vanonzi mapepa asi iri manje it will stand forever. Munamato waJacob muise ndoda kuti mundiropafadze handikusiya kusvika mandiropa. Problem yake futi he was fighting against chaari kuda kuropafadzwa nacho. Why? Nokuti mutumwa akapiya usiku. Usiku is a time of darkness. Darkness is a sign of ignorance. Kuda kuti Mwari vakareleasa help. The first person to fight help is the one who is to be helped. Vanhu vaifanirwa kuburitswa muEgypt naMoses ndo vakatanga vaburitsa Moses muEgypt. Asi hauna kuverenga. Vakatoudza Moses kuti tokutengesa ukauraya munhu iwewe. Moses ari supposed kuburitsa vanhu, akamboburitswa nevanhu vacho. Vanhu vakatumirwa help kana vane ignorance vanoshanda help. Moses haana kubuda by choice muEgypt. Aitiza. Vanhu vaakanzi buritsa ndo vakatanga vamuburitsa. Tokutengesa kwauraya munhu tomuudza Faro. Mose ndokubva atiza. Anosangana naMwari. Zvikanzi aiwa anofanira kutoburitsa vanhu ndiwe kwete kuburitswa nevanhu. Judges 15 murume anonzi Samson. Varume vokwaJudha 300 vakatora tambo nyowani 2 vakanosunga Samson. Calling yaSamson ndeyekudzikinura hama dzake kubva kuvaFiristia but zvinoitwa nevarume vokwaJudha vanosunga Samson kwete vaFiristia varume vokwaJudha. When people lack revelation, they fight their own help. Jesu chaiye akaya kuzotiponesa, vanhu vakashadzira kuti harivire tisina kumurova. Tomubaya, kutomubaya neparuti wacho auya kuzoponesa ndiwo vari kubaya. Jacob paari kurwa nemutumwa, i time of darkness. Kwabuda zuva, which is a sign of light, revelation kana kuti knowledge. Ndopaakaregerera kurova akati ah, Usiye kusvika mandiropafadza ishe. Ah, kwanga uchindihedha usiku hwese. Time of ignorance. You can fight your own help. That's why the devil trusts ignorance as a weapon. Pamwe pacho Satani haakurwise, akangoona kuti hauzive, anoshanda newe kuzvirwisa. Ah, Wasati wamboona munhu anozvirwisa here? Mazuva atainwa isu takaponeswawo nenyasha tatiri ikoko. Mazuva atainwa tiri kusaidi uko. Ukaenda kunzenza yako ukapedza zvaunoita uza wainyatsofunga wapedza so. Ah, but mari yaikwana mbudzi iyi. Ko tine mbudzi dzakasara kawo. Dai ndedanga izvezvi. Ta mari yaikwana mbudzi kana ndatengera ana muchembere something kumusha. Handidzoke futi panapa. Uyo kumba kwako unoapologisa kuna adzimai ako oenda kubasa. Friday watambira. Unonzwa pfungwa dzichikudza kuti ah, just pass through. Unotanga usi kuenda unoita anything. Ango uchingoona ndepi ndepi. Ndokunorara. Ukareverenga zvakanaka. Murume anonzi Lot. Hapana panonzi neBible paakasiyana naAbrahamu akapinda muSodom. Zvinonzi paakasiyana naAbrahamu he pitched his tents towards Sodom. Towards not in Sodom. But the end of the matter he was in Sodom. Satani pamwe pacho anotoziva kuti iwe kubhawa hauende haudi zvemahure uchaendera bhora. But bhora rinoita half time. Ropa uchaona dhirobha chai chaiyo. Iye anogohwesa kwete zvako izvi. Kuna ana Messi kwete vebhora, Messi chai chai. Unongoenda towards. Taa ngonoona bhora nemafesi. Satani achitoziva kuti kana watouya kwedu tokuonesa zvese. Oza things yekuti ukapinda muenvironment yazvo whether hauzvide zvinova part of your life. Ukapinda mvura even usingade kutota unotota even usingade kuti handidi nditote ibva wawira mvura unotota. Kune environment yekuti ukapinda even usingade unongouya mumwe anotanga arasika uko kuenda kukumbira so unyatsonzwa chipfuva ichi wega unyatsoona kuti handingaone bhora chete. He pitched his tents towards Sodom. Not in Sodom, towards. But at the end, he was living inside. Time of ignorance, you can fight your own help. Handikusiyei kusvika mandiropafadza. Usiku hwese tanga tichirwirei. Kuda kuti aitorwisa chauya kuzomuponesa nokuti ari murima. But zuva parakatanga kubuda pakava nelight ndopaakanyatsoona kuti am fighting my own help. Help yako Mwari akaireleasa but because of darkness you are still fighting help. Nekuti sometimes your help is your wife. Iye achitosikwa naMwari mukadzi akanzi kuna Adhamu ndakupa mubatsiri. Yeti vanhu ukaona vachinetsana nevakadzi vavo vari kunetsana nevabatsiri havadi kubatsirwa. Ndozva mukadzi achipiwa kumurume Mwari akati find a suitable helper kwete helper chete suitable vanoti suitable upabate mushe Mwari havana kuti ndakupa mubatsiri vati akafanira nokuti kune vamwe vanogona kukubatsira kunze uko but havana kufanira uri kuinzwa kai mukadzi wako your wife ndiye suitable helper vamwe vakadzi saka pese paunodhila anonzi helper asiri suitable is not from god andipasiya kusvika mandikomborera handikusiyei kukomborerwa kwacho anonzi you are blessed verbally physically is wounded saka vanhu vachimuona achikamina vanomunzwira tsitsi but iye anointerpreta kukamina uku achiziva kuti this is an encounter with god and my life was changed and i was blessed saka vanhu vanobvunza kuti iropafadzo ridzii wakakuvadzwa saka uchaona kuti kana wakunamata mwari zvimwe zvinoitwa muchechi nezvaunoitira mwari ukazviudza vanhu vasinganamate mwari vanokuudza kuti tiri kukuvadza wagara hauna mari shoma iyo uri kuendesa futi as long vanhu vasingazive kuti zvinorevei vanokunzwira tsitsi mukanzwira tsitsi Jacob hamuna zvamuri kuita nokuti paatorohwa ipapa is much blessed ukatarisa chaakaita apedza kurohwa chiuno akanobereka mwana wokupedzisira anonzi Benjamin Mwari vakuda mambo kwaIsraeri vakasarudza mambo wekutanga anonzi so wemba yekwaBenjamin kurati paakabereka Benji akabereka ushe kurati paakava weaker he was now empowered but paanga ane strength aibereka zviri weak it's not by might or by power but by the spirit of god so this man was wounded zvekuti vanhu vanomuona vanomunzwira tsitsi ukaona nyika ichifarira kunamata kwako uri kunamata zisirizve vanofanira kukudembera kukunzwira tsitsi kuti chechi yakupusisa yakukuvadza kudai nokuti havazive inzwa abrahamu paakanzi namwari uya kugomo nemwana wako chiyo chibayiro akaenda neshinga rehuni ini kwandobva kudomboshava kana tichida huni toenda kugomo kunotsvaga abrahamu paakanzi uya kugomo akatakura huni kumba achienda kugomo naturally ukasangana nevanhu unoitwa counseling kuti muri kuenda kupi kotsano kuti kugomo onzi ndokwadziri ngosiyai munodziwanira ikoko icommon sense but by revelation abrahamu akatakura huni kuenda kugomo kwadzizere iye akatakura saka uchiona silver and gold mwari muridzi wepfuma but unotakura offering kuchechi iye mwari wacho ari muridzi wemari unomupirei funga kwakwe silver and gold belongs to God. Why do you money to church? It's a revelation. I see common sense because God is not poor. Haubatsire Mwari, unobatsirwa naMwari. But why do you do as if you are helping God? Abraham paakatakura huni kumba akaenda akagadzira altar akaisa mwana wake ipapo. Abata banga, Mwari vakamuti sumudza meso, akaona gwayana rakabatwa pachikwenzi. Ndozvaatakurira huni, nokuti akadzisiya anonotyora miti iri pagomo ogadzira altar. Yet miti iri pagomo ndoinofanirwa kumubatira help yake inobvisa Isaac, nokuti gwayana unofanirwa kuriwana mumiti. Saka ukaenda usina miti yekumba, hauwane miti yeikoko inokubatira zvinhu. Saka Bible richiti blessed is the hand that gives. Kureva kuti paunoenda uchinopa uri kucreata a platform yekuti zvisvikire pauri. Ipapo handisi kuti cha giving me, ndiri kuti cha giving. Pamwe chirungu chinokunetsa, unokuti panoparidzwa giving unonzwa umwe mufundisi ada kupiwa. Ndiri kutaura kupa kwete kundipa. Inzwa, hey, I must tell you the truth. As a minister, giving me must be a choice, but giving must be a principle. I'll repeat. Kupa inini isarudzo. Kana ukasandipa uchinopa vamwe, ndo giving yacho yandikuparidza. So giving me is by choice. Giving hauna choice is the principle of God for you to be blessed. Saka kusapa inini haisi nyaya. Saka toparidza giving kana giving i principle, giving me i decision yako kana kurega. Hey, mwana bva tikuparidza rudzivo. Hey, Mwari akandiudza kuti hausi mupemhi, you are a minister of the word. Don't beg people. Ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Begging is not one of the things I've been taught by God to do. I must minister the truth. If I preach giving, I preach giving. If you don't want to give me, hazvirevi kuti hauna mate. Zvinongoreva kuti unopa somewhere. And God can still bless you giving ikoko. Pane problem yako chinotonzi giving chacho iwe kuzvipa kwacho hauzvipe futi. Waitenge koko iwewe yako. Waitenge mwedzi wapera wakaitengere kana mabanana zvingoro zviri kupushwa zvingani zvorongobvunza kuti pangani dhora for 8 wakadzi yako giving iwewe teta yapasta une shuwa. Oza kune vanhu vasvika palevel yekuti ukatosira mudzimai wako kana 5 dollars ungomupa so anotokubvunza kuti ndeyei, anotozati hazviite kumupa ine urongwa hazviite. Giving yasvika pakuti mukadzi kwete mufundisi wako vana vako. Ene ndoimwe necha yababa yekupota achipa vana vavo, kwete kupota achiti ndiri baba wenyu. Ukamupa ega andoziva kuti ndimudhara. Takazviona mazuva ataenda kupfambika tiri kunyika uko, kamwana kenzenza kainditi daddy, ndaigumbuka zingaite inde achinditi daddy uyu. Ndakazodiscover kuti ndini ndiri kutoita ubaba hwacho, zvandiri kukaitira ndozoitwa nababa. Saka ukaona wakuconvinsa vana vako kuti ndini baba pano, une zvauri kupota. It must be automatic. Vana havaudzwa ndiri baba wenyu. Ubaba hunooneka hutaurwe. Zvafanana nemunhu ane mari, ukaona uchitaura kuti unayo, hauna. Kana waanayo unotaurwa nzachivangu anayo akomana, ah, Wicknell anayo, iye afamba achiti Wicknell ane mari. Ah, ukaona uchitaura ishoma, ikawanda totaura tisu kuno. Sure, my time is done now. We are here tomorrow as well. But my teaching today, whatever you want God to do for you, accept what God wants to do to you. Ndiko ndiropafadzei, ndozvaari kuda kuitirwa. Ndirovei, ndozvaasingade kuitwa. Anamata achiti isauda kundirova, kurohwa haadi, kukomborerwa anoda. Saka Mwari panzvimbo yekuti vamukomborere vakaita zvinhu zviviri, kurova nekuropafadza. Kuda kuti ropafadzo yese ine imwe shamhu yainodena. There is discipline pa any level yauno desire in life. Tikaroora so naadzimai vangu so tichidai saka uchiona munhu anoda kuroora anomhanya mhanya kutsvaga mari, akaroora anonetsa kupedzisa nokuti muprogram. Saka uchiona anatezvara vakati ngwarei, uchida kuroora ndopaunoti aiwa dai wasvika, watoziva kuti kana watotora kupedzisa dambudziko rako kunonetsa, wamureality. Handikusiyei svika mandiropafadza. The blessing was pronounced, but the pain was introduced. So most of us, the pain side, we don't treat it as a gospel. I see your house, I see your car. Mota ine purpose yayo kana Mwari akupa, imba ine purpose yayo kana Mwari akupa. Iwe purpose yekuti usei uchifanirwa kuzviwana, you are not covered on that. You want to have the, inzwa, what moves God much is not you having a car, but your car to have God in it. Handikusiye kusvika mandiropafadza, ucharopafadzwa but ucharohwa. Kunoti kwese kwauchaenda ndinaso. Vanhu vachiona mombe dzakawanda vanenge vachiti but ndiye here mutaura wacho ane mombe idzi asingagoni kufamba so akadziita nguva mombe idzodzi. Why? Nokuti Mwari vanoda kuti vanhu vakaona mombe dzako vakatarisa iwewe vaassociate nyasha kuti haa type ingaite zvinhu iyo iyo inofamba soi usati haa ndofunga hameno zvakaitika. Pavanoti hameno ndopaunovaudza kuti ndakasangana naMwari ane nyasha. Mwari vakakuitira grace unoita a problem somewhere. Eh. Eh. More grace taunodemanda. Ask Paul. He was the greatest evangelist. Bible akanyora 3/4 yeNew Testament. But anobuda pachena kuti ndine minzwa munyama. Ndakanamata kuti Mwari bvisai, havana kubvisa. Why? Nokuti ukabuda ukava free free. Nemarevhi ese aya. Pride pamusoro. Saka paunoda kuzvitutumadza minzwa wobva wati chionza. Pane nyaya dzisati dzagadziriswa. Saka mukomana paari kufamba achikamhina aine mombe aine ngamera aine makwai haagone kuita pride. Anoziva type yedu aite chini but ukaona paane zvinhu ndiMwari angotendera nyasha dzake pandiri. Purpose yeblessing is for people to know God. Can you raise our hands? Father, we thank you for speaking to us. Baba, pamunointroduce the pain and the gain, grant us the revelation to understand that you are doing this for a purpose and to preserve us. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, amen.